Saka vanokuti dhai kuti prefect dhai ko pauri kudzokera mangwana mukilasi une wakunzi chii kwamunzi chikomo kwabiri chainzi zvikomo kaizvo wakunzi prefect chitanga kutaura budisa maoko mumwe iwe uchamudzingisa apazoiti pakanzi polo apa ndoya akatenga achishandisa kuti polo dzakaita light blue iyi haisi uniform ndisi pavhidhiyo nobvisiwa kana sione pakanzi chi ane polo aiwa mani washa cheat ane polos Church of Christ polo wanachikola ndika polo hembe dzematicha isa ichi paseri pechiekera pachiburi hamwari wakanaka dhai wareba watoenzana wasvika enda padhuzana wachoni Yashiba. Dano nyara guys. Second prefect interview. What do you say, who prefect? What was about it? Waka was say forget what prefect. Tawura. What's it? But I just did it. Saka vanokuti dhai kuti prefect dhai ko pauri kudzokera mangwana mukilasi une wakunzi chii kwamunzi chikomo kwabiri chainzi zvikomo kaizvo wakunzi prefect saka pandiona kwakulhasadza rakawanda kudarika vamwe rakafanana ko shamwari dzakona shingi vari kuti
Chingim prefect. Do what I'm prefect, Jen? Fed. Somebody told deny papa. She batted my soldier, my prefect. I'm going to go to Singapore. That's okay, I'll be a prefect. I'm intending prefect to pray my prefect. Bangladesh, we are not going to go. I won't have to go. We are so good to a prefect, then we did not go. I said, we are waiting. We are ready. Go to the prefect. Hi guys, we say Mashamarian. No, my friends are dying. My friends are dying. I'm scour. That's the only one my band. What I'm going back. This time on my band white. My face, you don't know my face, I don't know. White is going to be my place. You are big one, man. You took a white is my place. That's the one that you want. I don't need to sit down and ask you. I'm going to open up as papers. Okay. That's for the people. Perfect. So, I go for guys. Kukula kutani guys. Tinga to mfuki moshi. Mashebani. Batende kuti nyeta basi. Taulisa, uyapa tuze nefesi yaka taulisa. Biscuit. Nduru otherwise basi pay unogara kunhu. Dzima chimari vana remwana dautsaka nzimba vanyanya nekuma perfect. Vanyanya nekuma deep. Vanyanya nekuma uri vanyanya nekutsvaka nzimba zvinetsa. Atira nini budo. Asi chitauri zvishoma. Ndete mbizi. The last boy wakashanda. Nokukatuniwa. Ndachawakachini. Now, it's about to hope picture. Now, it's to my picture.